Taidhakwa tese padoni, ini ndichidhakwa ndaikuperekedza kumba wani, ini ndakadhakwa iye wakadhakwa svika ini mhako chaya chakudira mvura inopisa ndichitamba napadoni ini, asi mhako akazviona zveshuwa kuti uyu munhu anowirirana pado. Ini ndaidhakwa napado ndichimutora ndakadhakwa ndichimuperekedza kumba akadhakwa, ini ndakadhakwa chichidzedzerekana chichidzedzerekana chichibata pado ndichimuperekedza kumba. Pado wandirwadzi ndomashoko, pado wandirwadzi. Vadiwa vateereri, kuna Shaya Studios inokuigirai nyaya dziri pachena, nyaya dzechokwadi dzisina tsvete, dzisina kuwedzerwa, idzo dzanosangana nadzo pakurarama kwedu kwemazuva ese, zvikuru sei kana uri mutsva paplatform ino. Baya zvako kabhero ako kuti usubscribe urege kuzojambwa nedzimwe nyaya itsva itsva dzinenge dzatisvikira nedzinenge dzauya pakati pedu. Sangana namukoma Lloyd Matsotsi. It's okay. Mukoma Lloyd, makadii? Makadii, mukoma? Ndinofara hangu. Mukoma Lloyd wakazvarwa gore ripi? Ndanzwa muchinditi iwo uri mufani. Makazvarwa gore ripi? 23 10 83. Aiwa, shuwa muri mukoma. Saka ndina mukoma wangu panapa. Handisi kuda kumbotenderera zvedu. Pardon, inyaya yapardon. Kumbotenderera ndichibvunza kuti zvakafamba sei kuti munhu azoshaika. Saka pazongotaurwa kuti aiwa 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 shamwari yaLodza. Inonzi Lodza ka? Ah, ichokwadi ndonzi bho zvekuti. Bho Vanhu zvekuti. vazhinji Ya mukoma vanoziva chinzi bho bho zvekuti. Saka mukoma bho zvekuti ndoda kungonzwawo kuti mune ukama here kana kuti makazombosangana naLodza, because ndatoona kuti makatorwa imi makatoripiwa panhaka. Ndini ndakatoritora panhaka irini. Raive rani? Short. Pardon. Raive rapardon. Ndini ndakatoenda pandakatonzi kwazi tora zvinhu zvauri kuda sasawira. Ndora ndakato vanhu vakatoti kwazi tora chakati, ndikati aiwa ndora ndoda. Ishoti renese. Ndo raipfeka pardon. Oh. Saka mamutori mashamwari zvekutodaro. Zvekutodaro daro. Papi pacho. Hapana chaite chaita. Hapana papi pacho. All right. All right, mukoma Lodza. Musi wakashaika pardon imi maivepi? Musi washaika pardon. Paakazoshaika hake ndasipoba, asi ndandinaye. Mami naye. Paakazoshaika hake ndasipoba, asi musi waakashaika ndandinaye. All right. Musi wayo airakidza kufara here? Airakidza kutsamwa here? Anga akadhakwa here? Anga ari sober? Pamami naye pacho. Right. Musi wandakasangana naye inini pardon anga asina kudhakwa. Asi taizotarisa kuti kumberi uku taigona kuzodhakwa nokuti tatatotenga zvokuti tidhake tichitamba sinuka apa. Handiti takatotenga matokeni, akatotenga mhamba yekuti timwe ndini, asi mhamba yacho hatina kuzopedza mapadhoni ba. Mushure mekunge ndakatozozwa kuti adhakwa tisati tatombopedza mhamba yacho, iye asati atombodhakwa, ini ndisati ndadhakwa. Iye akadhakwa, akakasika kudhakwa. Zvandiri kuzama kutaura ndezvokuti ini ndakatarisa kuti ininiwo pakamari kangu kana ndinako ndaiva ndakatarisa kuti isu tichazodhakwa semadhakiro atangoita everyday. Handiti asi haana kuzodhakwa ba mushure mekunge ndatozwa kuti atoenda, nokuti akatosiya mhamba yacho yatatotomwa asati adhakwa. All right. Zvamatonzwa kuti aenda. Pandatonzwa kuti aenda asati atombodhakwa. Akaenda. Nokuti akatosiya. All right. Ini ndakati ndakatora naPardon patapinda mubhawa iri. Patatanga kutamba snooker, ndakatotenga matokeni angu. Ndatanga kutamba chi snooker. Tiri mukati umu. Totamba snooker. Dai dai dai. Pandamuya Pardon anga ari munhu wekuti uya uya anga asingadi kuhiwa ba snooker. Ndaigara ndichinetsa naye especially pari panyaya dzesnooker. Ah, ndainetsa naye. Aikuti unobirira. Eh, unobirira Lloyd, unobirira, unobirira. Patatamba game rekutanga pandamboya. Taitamba namadhamu wemubhawa here padenga. Ndiyo anga akatosharika. Madhamu emubhawa akati ah, ora chimusiya ngaachipinda rechitu. Handida kuti wazowewo urubirira. Ngapinde futi rechitu tono tono. Rechitu racho takutamba rechitu. Uyu pamunini wangu uyu Enoch Matsotsi ndopaakamudeedza apa. Apa pane zvimabhenzi apa ndopaakamudeedza. Ndasara ndakasara ndiri mukati ndamira ndikati munhu achadzoka. Kati gate munhu achadzoka, munhu achadzoka. Ndatoiswa stick pasnow. Pandadzoka ndakati pardon. Iwe pardon uya tipedzise game. Matokeni ndanga aripo. Uya tipedzise game, uya titambe game redu. Baba vangu uyu Enoki, sorry ndakukunongedzerai baba. But kwazi haiwa pane patinoda kuenda tikudzoka mai manje. Ndikati ah, vanodzoka mai manje tiri kutamba sinuka ka. Kwazi handiri kudzoka mai manje. Ndikati saka hambai tese. Baba vangu akaramba. Munhu akaramba ndiye baba wangu uyu ari apa ndinongedzere nemaoko angu kunongedzera munhu ndoziva kuti imhosva. Ndikati bambo hambai tese kazi aa toda kuenda tiri two. Ndikati bambo hambai tese kani kazi aa iwe sara. Ndikati hambai todzosera matokeni kazi aa toda kuenda tiri two. Wo ndikati ah wo bambo wangu akatopedzera kuti ndiite kunge chiki chiki so. Ndikati ah ndizvo here. Ndikati bambo hambai tese kazi aa iwe chi sara. Inini bva ndangokomplya bva ndatoenda bva ndatanga kutotamba snuka namadhamu wemubhawa. Ndatotanga kukerona since takaisa matokeni pasnuka ndatotanga kutamba but hapana kuita ndofunga it's less than an hour ndofunga to 50 to 45 hours kwangouya vanhu because handichatozivi kuti ndiani tatotamba snuka mhamba yanga yasiiwa naPadhoni iya yatatomwa naPadhoni kanga katori karenja one ndasati ndatombokapedza apa ndichimwa naPadhoni ndichitofunza kuti Padhoni ari kudzoka ndasati because taimwa tichiisa muya munodonhera white muya ndomataisa tikamwa tokanda imomo totamba munhu aingotora imomo achimwa odai ndomatakaisa handiti tisati tatombopedza kabhiya kacho ikaka tonzwe vanhu vakutouya kutoti kwazi iwe unoziva kuti shamwari yako yadini yafa ndikati hayi bvai apa ndakatobaya mabhora ndikati ngatitambe vakazouya futi mumwe munhu wechitu zvikanzi are you ready udaro shamwari shamwari yako iri apa yakatorara uko yafa uko ndipo pandakazoona ndikati vanhu vari kungotaura kudai here ndidai abva ndatosiya unoziva ndakabatika ndikati ah vanhu ah munhu wechitu vanhu vese vakutongotanga kutaura kudai apa ndinofa vanhu vototi pa tamuona ari pa tamuona ari apa tamuona ari apa papa yechichichichi vanhu vodai I was confused muzwa handatongoti ah ini ndakuenda madam omunhu wandaitotamba naye sinuka vakatoti ah iwe patonoti ndine panapa ah kati mai uyu tete Vasangana nei? Vanhu vaive vachiti shamwari yako yasangana nei? Vakati kwazi Pardon anenge adhumwa nemota. Alright. Ehe, ndo matauriro azvakaitwa. Handiti uyu tete akatoti ah Pardon atandire pano. Vakatoti ah, mukoma mirai ndakutokiya madhoo. Atoti mai izvi shuwa ndakasvika ndakaona shamwari yangu. Makatonomuona anga akaita sei pamakanomuona? Pandakamuona pandakamuona patakamhanya pandakamuona anga akarara bhutsu dzakadai dzakabviswa bhutsu dzake dzakadai Dzakarongeka mochoro. Ah, ndichazo ndofunga dzangoita just kudai. Alright. Akarara akadai. Handiti akatorara Pardon akadai. Handiti ndasvika ndikachema inini vanhu vakandokwazi ah akadhakwa siyana naye akadhakwa akadhakwa. Ati Pardon nani panapa mai manje. Mai manje apa tikutotamba ukati ndikudzoka mai manje apa. Chei Pardon ndakatanga kuchema ndakabatikana namanje ndakabatikana. Maendero akaita shamwari yangu ndakabatikana. Pardon maendero akaita Pardon ndakabatikana. Pardon ndizvo here zvaungori ndikudzoka mai manje ndizvo here? Ndaona Pardon. Ndaona Pardon asi pandaona pakarara Pardon kana kuri kunzi akadhumwa nemotikari ah ini ndorambirana nazvo. Murambirana nazvo. Inini Makaona kunge angaita sei Pardon? Pardon maonero andakaita inini anadhumwa nemotikari unless kana kurunzi akakodonhwa hake nokuti munhu akadhumwa nemotikari kana even a frog ikatsikwa nemotikari kana nyoka ikatsikwa nemotikari kana even inonzi chii ratoti Chikatsikwa nemotikari chinoita anonzi mauya aya anoita masplash anodai. Toti chinhu hanti chikatsikwa kudai so chikatsikwa so chinobva chati pasina. Hapana. Ndakangoona pardon ini ndakaona somewhere up. Ndakangoona. Hapana. Ropa raibuda. Pardon. Hapana. Hapana chandakaona be. Inini. Pandakasvika pasini pandangomuona pardon. Handichazozvizivi zvakazoitiko zvakazoitiko ini ndandato brain dzangu dzatanganyika ndopandakapedzisira kuonana naPardon. Asi Pardon ndo ndochete zvandogona kutaura. Ah, ndokutendai mukoma wangu. Mubvunzo wekupedzisira mukoma wangu mondiregera asi ndinofanira kuvhunza. Pane here anga aine reason yekuda kukwadza Pardon kana kuti yekumutorera upenyu? Sezvo maive shamwari ndofunga anogona kumbokuudza kuti shamwari pane vanhu ava vakadai vasingandifariri vanombotaura aimboisa kana mathreats chaiwo kana kuti hapana. Pardon ini hangu haana chaakanditaurira pamathreat asi kufa zvakubuda through kufa kwake. Saka hatichatauri zvinhu zvekuti anga afa. Hanti imi mambobvunzwa kuti asati afa. Saka hatichatauri zvekuti anga afa because dzimwe nyaya dzakubuda through afa. Dzimwe nyaya ndakudzinzwa through iye atodini atofa. Saka hapana yamanga makanzwa ari mupenyu achikuudzai seshamwari yake. Nyaya dzacho ndakudzinzwa izvezvi izvi. Handichada atofa. Saka hanti mati muruda nyaya dzekuti asati afa. Dzakakutaurira ini. Inini asati afa. Hapana zvaakanditaurira ba. Asi ndakunzwawo. Asi mai wacho akataura Pardon akati alright ndakuchitaura yandakazoona mai wacho. Kuti Pardon akataura akati inini. Aiwa handisi kuda kunzwa hangu kuna ndoda kunzwa zvaakakuudzai imimi seshamwari yake. Hapana. Haa inini Pardon aingotaura nyaya yekuchechi kumugodhi. Kuti vanhu vekumugodhi hazvina kumira mushe ba. Vari kuda inini. Ndonyaya yaitaura. Aigara achingotaura kuti vari kuda inini. Mugodhi through kunetsana kwavaiita land issue yavainetsana. Saka iye ndiye aimiririra panyaya dzacho dzese semukomana anga ari pamba. Saka iye ndiye aifesana nevanhu vemugodhi akambosungiswa akadini. Ndonyaya yainditaura achiti vanhu vekumugodhi vanhu vemugodhi shuwa vanondisungisa inini vadai ndonyaya yekutaura vari kutoda inini. Ndonyaya yangu inotaura kuti inini hangu kana ndichifa vachandifa. Achitotaura achitondipangidza kuti roita apa ndopandovaka. Ndikatoti mumwe musi ndikatomupa miti yemurichi tikatosima achitoti apa ndopandosima ndikatomupa ndokunga 4 miti yemurichi tikatosima. Ndatotaura kuti haa mukoma apa ndopandoda kudai ndoda kudai dai ndochete nyaya yake. Nokutendai mukoma Lodza nokunge muchitaura neni makasununguka. Ndine urombo nezvakasangana neshamwari yenyu. Ndoziva kuti zvinhu zvinorwadza asi chokwadi kana paine zvakaitika kuna Pardon chinozongobuda pachena. Chingasabuda nhasi, mangwana, svondo rinouya asi chinozongobuda. Asi ini ndikutaura Pardon kana ruri rufu rwaMwari zorora murugare shamwari yangu. Asi kana pane chakaitika kwauri Pardon, Pardon, kana pane chakaitika kwauri Pardon, dzoka uri gamba Pardon, dzokera vanhu ivavo wadzokere Pardon, kubva nhasi zvichienda mberi Pardon unondirwadza ndaidhakwa tese Pardon, ini ndichidhakwa ndaikuperekedza kumba wani ini ndakadhakwa iye wakadhakwa svika ini mhako chaya chakudira mvura inopisa ndichitamba naPardon ini asi mhako azviona zveshuwa kuti uyu munhu anowirirana naPardon ini ndaidhakwa naPardon ndichimutora ndakadhakwa ndichimuperekedza kumba akadhakwa ini ndakadhakwa. Tichidzedzereka ndichidzedzereka ndichibata Pardon ndichimuperekedza kumba. Pardon wandirwadzisa. Tomashoko. Pardon wandirwadzisa. Murombo mukoma wangu. Thank you.